Muroora yakafona ari kubhawa uko. Tiri mumba foni yemuning'ina wake. Ndobva ndati uyu mwana uyu tiri vavakidzana. Ndipe foni tidaira achitaura kuti Wilford auye kumba. Nepamusana pokuti ndini ndinaye ende achatozoya kumba kana ndada. Ndobva ndati chindipa foni titaure naye mwana uyu kuti chi Wilford ane mhuri inoda kuchengetwa kuda kumba. Mwana uyu ndoka akapindura kuti mhata. Zuva chipiri mangwana acho vakamukira mwana wanga asina kurara kumba. Mwana wanga asipo pabhawa. Ndakungobva ndasvika kutsvaga mwana wavo. Vakasvika vakatukirira. Vakanti tinoresti uri hure. Imbwa yakapindura. Ndakati ndakahura nani? Zvanzi uri hure. Imbwa kukanganisa muroora wangu kugara. Musi wa 15 uyu. Vandanga ndakasvika pakuvapindura ndikati dai ndiri hure. Ini ndiri kutsvaga mari. Imini ndimusiri hure mugara nemurume inji ari 1. Ndo vakatenga kundituka. Hasha TV, nyaya sezvadziri. Unodiwa kudare kwa mambo. Fambai. Nemoswa yekupa mwana wa Wilcott. Foni yegubi. Fambai. Yokupa mwana wa Wilcott pamuviri. Uye patove ne mwana. Akupi mwana uyu. Mwana wenyu Wilcott ariko yakunu. Mwana anonzi ani musikana? Nore. Nore. Nore Mukweva. Nore Mukweva. Fambai. Pane mwana here? Wongo. Mwana ane makore mangani? Iwewe kana takuti uyakunoku uri kuregereye kunogara pamurume wako wakanzi nababa usazenda pari. Aiwa iye hataure neni. Ina ndamboti yautaure naye. Ani ndiye muridzi wemwana iyi. Endaba zvakabhoga. Anonzi ani mwana zita rake? Zita remwanakomana? Mwanasikana? Sikana unozani? No rest Mukweva. Ndiani akampasira kuti no rest Mukweva? Ndiani akampasira kuti no rest Mukweva? Rakawanika nechinake. Murule zora mtasa zororo. Pana zororo. Ade zororo. Right. Zvakanaka. Wilcott. Zvandaverenga ndozvawakanyoresa. Wilford Godobi zvandaverenga wazvinzwa. Unobvumirana nazvo here ungukweti? Unobvumirana nazvo. Zvakanaka. No rest. Uyu chii chako? Murume wako. Mwana uyu ndowani? Ndowake. Ukamupa anomuramba kuti? Anotambira mupetuwo. Zvakanaka. Taita zvakanaka. Wilcott Mukweva simudzi anogona kwega rudyi. Wotini Wilcott ndomumachataura chokwadi? Ini Wilcott Mukweva. Ini Wilcott ndichataura chokwadi. Ini Wilcott Mukweva ndichataura chokwadi. Inini Wilcott Mukweva ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Wilford Godobi osumudzi ruoko rwako rwerudyi. Woti ini Wilford Godobi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Wilcott. Iwe no rest. Avo ndiani wakwako? Baba vako. Mukoma wa baba, muning'ina wa baba, baba. Baba vako. Amai vari kupi?
muripo zvakanaka uri kugara kwamai vako vamukweva mukwasha wenyu Wilford Godobi abvuma kuti zveshuwa ndiye akapa no rest mukweva pamuviri pane mwana ushu akugara kumbushu. Muri kuda chii bwana? Hazvinongozi iye anoziva kuti ndakauya mumusha mavo ndakataura nana baba wake ndichiti tiite zvekuyana. Ndataura nana baba wake vakanditaura vakati tazvinzwa mukunga imi muchidzokera. Andoti kwatova nemwana pamba chiri mwana achiri mucheche. Saka ibva ndagara kusvika pari nhasi kuti ndizive kudai kuona kuti mwana uyu atamiswa kumba kwangu ndakuchengeta ndini mwana wake nomukadzi wake. Saka ndizvapa chete ndouye kumutaura kuti andiudze kuti ko zvapapi paipamba paona nababa wake vakati tunozviziva. Vakabvisawo chiya. Hapana chauka. Ndizvo here naye. Zvakanaka regai tifambe naye Wilford. Mukadzi uyu unomuziva? Ndiwo muridzi womwana uyu. Wakabvisa chii? Hapana chaurabvisa. Chii chaungataurira dare rino chakatadzwa nomukadzi uyu kuti aende kumusha kwavo? Iwewe chaungagoni kutaura dare rino richinzwa kuti ndakazoti mukadzi uyu noresi mwana yanonzani ani ola amaola chimboendai kumba kwenyu chakakukonzeresa kuti utsanangure kuti amaola chimboendai kumba kwenyu ndoda kuti utaure dare rino rinyatsonzwa chii pamusoro edare chakatadzisa kuti mukadzi uyu andizogara naye akatukirira vabereki vangu vanova amai zvokuti nanhasi tutori nemhosva hombe naamai haana kubvira akauya kumba kana kuti akambouya takati gadzirira harina kudaro. Vakatukirira vari kupi kana asina kuya kumba? Vakatukirwa vari kupi Amwene avo? Vakabvirwa pafoni. Pafoni sei? Nokuti kana wangotaura chete kuti zvakaitwa pafoni uri kuedza kutsanangura kuti umbo hwachene hauchagona kuoneka, hauchisiri tangible umbo hwepafoni. Asi kana zvakaitwa pamba, maneft door akateerera, vainge vari vakabuda panze vakati uyai muone mashura ari pa. Handiti? Guru wekutanganisa zingizi. Zvino izvo zvazvina kuita. Apa nyaya iripo zvakadaro takadaro. Inyaya ndepfuma handiti. Zvaide pfuma. Avarida kunyatsonzwa kuti mwana uyu akabviswa kumba kwavo. Ivo vakaenda. Vakaenda kumba kwavo. Vakandowirirana navakunga ivavo. Asi chakazovashamisa ndekuti mwana uyu akaendeswa kumba kwavo avo. Zvacho zvavakawirirana zvisina kuita sei? Zvisina kuzadziswa. Saka vakuda kuchiziva chikonzero nhasi mukati medare rineri. Uyo ari kupindura kuti havana kubvira vauya kumba kwangu. Ndo zvaari kutaura ndosaka ndadzoka kuti uyo ari kutaura vani kuti uyo mukadzi haana kubvira vauya kumba kwangu, abereki vangu akavatuka pafoni. Iwo kuti uyu wakamuisa pamuviri ari kumba kwavo. Ndokubva mwana aberekwa ari kumba kwavo. Haana kana zuva rimwe chete raakauya kumba kwenyu. Hapana kana zuva rimwe chete rawakagara naye. Kana kutombomuwanirawo imwe gumi yawakamurendera. Takuda kutomubvunza kuti akavhura hamburuku ndiyana parohwe pfuma. Mirai tichengeta musikana taura chii. Ateerei chizwe kuna Nori. Ngatinyarare. Ndaishanda pabhawara Esther Chikunyura paLikwasenda. Ndakatanga kudana nomukomana 2021 ndichipinda munomutuation ndichigara pamuchirikuera. Zvadanda kushanda pabhawa paLikwasenda. Mukomana akatizirwa nomukadzi asiri ushu waanayo.
atizirwa kana kuzoti ona iwa ngatiramba nezvi kana wazvite mukadzi uyu andisikumuranda sei anoenda shisho mukadzi uyu akagara mwedzi paenda pakwatizira mumwe kuti taona zvazviri kuita zvikanzi nemukadzi uyu handisi kumuda ndagara amai vake ndokuzouya musi wa15 April pakazara masoja mubaro vakauya vakatorova mwana wakagara mubhavo vakatuka musi wokutanga ndafu vadaira zuva rechipiri mangwana acho vakamukira mwana wanga asina kurara kumba mwana wanga asipo pabhavo ndaikungoti vachasvika chitsvaga mwana wavo vakasvika vakatukirira vakanti tinoresti uri hure imbwa yakavindura ndakati ini ndakaura nani zvanzi uri hure imbwa kukanganisa muroora wangu kugara musi wa15 vaida ndakazvisvika pakuvapindura ndikati dai ndiri hure ini ndiri kutsvaga mari imini ndimusiri hure mugara nemurume wenji ari 1 ndo vakatanga kundituka zvadarobva vaenda kumba kwavo vavandifonera ndakafonera James tichisatsvage pande ari kunoko ari kurwara ndokunga amai avakatora foni yemuroora wavo ndo vakandifonesera ndakamudana ndakati muri mhata ndomuromo ndakatase wandakapindura zvadaro ndaane nhumbu izvi amai ava vasangana neni parodi vakabva kumba kwavo ini ndaifunga kuti muroora wavo vandakatukirira vazobva kumba kwavo vandipinga parodi ndina sekuru vangu vakanti tinoresti uri imbwa iwewo ndooda kuroya mwana mukadzi waufoti uri muroyi uri hure uri mwana won'anga ini pamba pangu apo kaenda kumakura wakatora dhaga ukagadzira pamba pangu zveshuwa sekuru vangu vaida kutondiendesa handina kuzokunda kuda sei kuenda nadane nhumbu ne6 months vakati nore handimude pamba pangu kana zvikanzi handikumbe varegera nditi sei handimude ndofunga ndakarongedza mabhegi yangu uye akantsvagira imba kuchaona ndakaenda kugara kuchaona kusvika ndidzimbwe nenhumbu iyi akanditakwa ndakaenda kuhawadi ndakasununguka ndadzoka ndofunga ndakagara chipo che3 months muroora wabva achakakundira parodzi kuti mwana uyu hasi wemurume wangu mwana uyu kubva gore rakapera nhumbu izosununguka September iyi ndofunga ndakaisa muroora wambesei ndakati iwe mind own business ndofunga amai ava vakauya kumba kwedu vakatanga kuti kutukirira ndakati haona zvino zvamusi kundipa sipo hamusi kundipa pamba zvino zvinyaya yaita sei yanyanya makuijaira kana iri mhanda ini ndoita sei ndinoigona zvino zvindasimba amai ava ndo vaindibinga nguva dzese ngandabvira ndaenda kwavari. Alright. Saka iwo kutsanangura uchiti pawakatuka uchitaura izwi iri rokunyadzisa iri wakatuka uchiti kutuka mukadzi uyu ndoti foni yangu yafoni yashandiswa kufona ngeremukadzi saka waiziva nhamba dzakafonwa nanhasi andombondifonera mukadzi yedu wanombokufonera. Alright. Asi iwe unowirira neri naamwene vako havatotaure neni kubva pavakandituka pakana nokutoona mwana upeseka vatoiziva vakati mwana uhuri asi mwana wangu. Alright. Wakagadzire kuenda kumba kwa semurume wako? Handikwanise kuenda kozi vakati kumba kwava vandipi. Alright. Famba izvi. Mubvunzo wangu uri kuti uri pati handiti wanzwa mukadzi wako kuti vakatuka amwene wako amai vako wanzwa here mudare muno kuti foni yakashandiswa haisi yaamai yanga isiri yaamai yanga iri yemukadzi wako ivi saka uyo aiti anotukana nemukadzi navake unoziva kuti kana vadzisora nzira mbiri dzinoita yesese nokuti vakadzi havaonani inyaya yekuti akaita mistake nokuti tisatoshama kuti angarirove iri inzwi rakakura kudaro kuna amwene hazviite dai anga akataura zvatotaura feya aiva munoti aisi atamudza zvinogara zvakadaro zvino asi tazoona kuti achibvunzwa naasesa ataura muromo kuti ndaifunga kuti ndiani ndaamwene nemukadzi but iwewe pati tiri kufamba newe ini handisi kumboona nyaya iri yekuti akatuka amai vako ivi nokuti nyaya yekutuka kwaamai ona ataura iwewe zvakamira zvakadaro mukadzi uyu uri kumuda here mudare muno wakangozwa kuita chete akabudisa mwana zviripo here izvozvo sei usiri kumuda ndaikwanisa kunge ndichigara naye but nekuda kwokuti izvozvi ndotori nemhosva hombe amai vangu vakuti ndakavatukisa kuda kumunhu wangu iyo wanzwa here zvataurwa ko iwewe waishandisira foni pane nyaya yakadai nokuti rega ndikutaure pati dai uri musikana mukadzi uyu iri hanzvadzi yako kana kuti mwana wako wainzwa sei achiitwa so wainzwa sei unoziva zvinorwadza wapiwa nhumbu nemunhu wakamusiyisa basa ari pabasa nhasi uno wakumudhamba how do you feel uri iwewe mwanasikana mwana waridzi akarerwa kakuru iwe wabva wakemba wakati ndinokugona kuita zvese akakuitira zvaunoda akamupa mwana ndiye ari pagumba nhasi wakuti achakwanisa kugara naye
timbonzwa naye pati kuti uri kuchengeta here mwana ati wati mwana ndiwako naye mama yomwana ari kuchengeta here saka nagame vake vakati usatengere mwana mapamba kana sipo saka hapana chaari kutenga hapana saka naiwe pati kuti nyaya inopera yakadaro aiwa iperi yakadaro zvimwe zvokuti chengeta handiti anogona kuzvikuda chakati munhu wacho atuma ndiwandomuita sei wandongodzorera ko hatezvara unovaita sei pamusoro ndine nyaya zvangu kuti ndisingarotsvaka zvakawanda ndanzwa chinzi manzwa izwi kuti n'anga inepinduro yazvadaro watiwe unoramba mukadzi yaane chimiro chakaitika pakutopesa chinjanako akaita mazwi amai vangu vachikwanisa asi unoramba here chausati waroora kana chausina kuroora aiwa ndinani sei kuramba kuti handichamudei usina kumbomuroora wakamunyangati mashoko anobuda pamuromo pake aiwa ndati sei uchimuramba iwe usina kubvira wamuroora iwe wakamupa mwana tipindure mubvunze uyu pakupanana mwana saitowirirana tichagara tese ndazvinzwa kwese ndati sei wakumuramba usina kumuroora iwe wamupa mwana kumashure kuti atobva chikonzero ndochekuti inini handione chiri icho mambonzwa here nhamba yevakadzi vataura chechi2 kana uine mukadzi mumba akapara mhosva chaiyo chainonzi mhosva kuna mai vako mukadzi anobata mhonenge uri pamweni iwe rudo ruchienda hazvine pasipoti izvi munenge muchoenda nerudo rwenyu oti mazvido anenge akazara saka pati iwewo uri bhuru rinofamba richikomitisa chima chakaivaza nokuti tanzwa nhamba here chechi2 uyo mwana anga ari kubva naye akatanga ari musikana iwe wanga uri musikana here mwana waune mwana wako wanga uri chi iwe rupirwa yebvunza iwe wanga uri musikana here une mwana une mwana here aiwa musikana tetekera unzwe saka uri kuona padzi mwanasikana waridza kakachengeta hambu bishopsvika chimanda mwana achinzi anoroorwa iwe wakaenda ukanobharura wabharura bva warasa bhini mubhini meme nhasi unomane mwana hauchada futi pamusoro idai taura tinzwe pakutaurwa kunzi munhu anga ari musikana munhu akatombororwa ndomatsananguro akandiita tichitanga kuwirirana akambororwa iwe waroorwa wakamuudza here izvo zvaari aiwa mira una basa yakakazvara mwana akakonde vaita vataona mwana nebasa okay iyi ngatichisvika pakupera iyi ndatifunga nechinanga kuti nyaya iyi yaapamuri baba nechinanga nokuti nyaya yakuda kubvira kuti uyu mwana anga ari mwanasikana pachimanda ichienda kupfuma kuna tezvara nokuti zvese abvuma kuti zvese ndezvangu saka akuda kungopiwa zvikwanisiro zvakwe nechiranga yaapamuri nechinanga aiwa ndine iwe mukomana ndanzwa uchiti pane mumwe musikana waukamboda waukamuramba ndipindurewo wakamuramba une vakadzi vangani wana ari kumba ko mumwe wacho ndanzwa vatatu uyu ndiwe chitatu ko mumwe kune mukadzi nemukomana vanoita ushamwari ushamwari unomira sei taura kumwanangu neari kumba ko uyu mumwe wati yanga iri shamwari yanga iri shamwari muchiita vona kamwanangu ko mukadzi wacho wawinayo uyu ari kumba wakabisei baba hausati wabisa kureva kuti iwewe
Vabereki vako vari kupi muno mudare? Varimo? Murimo? Ndimi amai vacho? Okay, garai henyu ipapo amai vangu. Mwana wenyu ndiwe chingani? Ndiyo firstborn. Akakunzirai varoro vangani? Kumba kune Muroora akatanga kuuya nevana 2 vari kukuma. Ndiani? Tanga nevana 2. Mwana wake firstborn ita grade 5, mumwe ari kuita grade 2. Ko mumwe? Mumwe ari kuita ECD, mumwe ane 3. Ndikureva ko mumwe mukadzi? Vakadzi uyu ndowechiforo. Runyararo. Runyararo. Ichokwadi here iwe avo ndianawo? Amai vako vanokuda? Wazvinzwa? Baba vako vari kupi? Vari kumunda? Alright, zvakanaka. Mukoma wa baba uyu? Ndimamira sababa? Uya yapo. All right. Ndimi matumwa. Aiwa, gara henyu pachea. Imimi uyu mwana wenyu handiti? Muning'ina wenyu? Imi ndi mukoma wacho? Kazhinji muning'ina anokopa tsika kuti vakoma vake. Ko imimi tsika yakanaka yamakadzikisawo mwana uyu ndeipi? Ndiyogona kugara. Saka ari kugona kugara ere uyu? Pakutora vakadzi 4 nepamakore yake yamashoma yaanawo, vana achinhumburisa vachienda. Vana ivavo vanoti vanochengetwa nani? Idambudziko. Saka iwe wapika uchiti uchataura chokwadi. Saka pazvese zvauri kutaura apa ndinenge ndakutosefa kukuona kuti iwe uneka kunyepa. Mauri muneka kunyepa, asi pauri vana vevanhu vawanhungurisa. Ava vana hazvisi nyore. Unoti achavachengeta ndiani? Ndiri kuvunza iwewe. Anofanira kuchengetwa newe, asi hauzochengeta. Ndizvo? Aiyo, apa pari kubuda uyu mwana muduku uyu kuti wakambomutengerei chii? Ndipe paukanyora zvawakambomutengera mwana uyu. Zvekuti ndingati ndinganyore zvakati, ndakadzidzira chakati ndingotenga, chakati. Hazvina evidence. Hazvina evidence. Nokuti kana waziva kuti une mwana ende uchizwa kuti mwana uyu imhosva ichaita kuti unoripa, wakambonza chinonzi maintenance. Unoita basa reiwe? Aushande. Saka unoisa mutoro pavabereki. Iwe mukomana, unoisa mutoro pavabereki. Iwe unenge wakapita kushungurudza baba vako anovateerera uyu. Inini mwana yakandiudzira Varoora. Varoora vese ndanga ndichitambira. Izvi zvataurwa nemuroora izvi ndinopupura pamberi penyu mama. Kuti Muroora uyu aitofona nefoni yemunin'ina wake uyu haasi kutaura chikwadi uyu mukomana uyu. Ari kutaura zvokunyema. Muroora yakafona ari kubhawa uku. Tiri mumba, foni yemunin'ina wake.
ndobva ndati uyu mwana uyu tiri vavakidzana ndipe foni tidaira tichitaura kuti Wilford auye kumba nepamusana pokuti ndini ndinaye ende achatozoya kumba kana ndada ndobva ndati chindipa foni titaure naye mwana uyu kuti Wilford ane mhuri inoda kuchengetwa kuda kumba mwana uyu ndoba akapindura kuti mhata ndopakatangira nyaya yese kuvenga mwana kaita Muroora hatina kumbovenga Varoora vese vaiuya ndaitambira nemaoko ako maviri ndaitambira uyu Muroora akandituka mangoni kundituka kuti mhata akazondita munorepesa muswe ndosaka sina kumbobvira uyo wokumba Muroora uyu haana kutozomboya sviswa mimba yakatozobata indatotukwa kudhara. Alright, ndazvinzwa mai. Ndinotenda. Iwewe musikana. Wakakanganisa kutuka amweni vako. Wazvinzwa? Wakakanganisa kutuka amweni vako. Iwewe nawiri pano ndeyekuti unofanira kutoti uyu mukadzi uri kumuda here. Saka une rudo here kana kuti waida kungomushandisa? Wanga uine rudo. Conditional love. Ndizo? Conditional love. Pane genuine love. Kana perpetual love. Ndizo? Saka iwewe rudo rwanga ruri kuti iwewe panguva yanongo uri kuda musikana unge uine hure rako kubvawa uchienda kudzimara rasvika pakumitiswa saizvozvo. Ndizvo? Nokuti apa amai vari kutaura kuti kumba kunoita nemukadzi nevana. Iwewe wanga uri kutoenda uchifadza uyu uchinyepera uyu ukukumba kuchiziva kuti kune mhuri. Ndozvanga uchiita kai? Ndizo kai? Iwe ndio wandiri kureva. Nokuti haana kuya kumba kwako kuzokupfimba. Iwe wakamuona uyu paitira basa rake mubhawa. Iwe ukashinga ukati iye wacho ndio wawada. Saka kumuda kwako iwe kunombulitsa basa rake kuti aite zvido zvako iwewe. Nasu wakabata mwana wako uyu. Alright. Upenyu hwake achachengeta mwana uyu ndiani? Unomuchengeta uri kutadza kumupa chikafu. Iwe makapedzera rini kusangana neuyu? Wakasunguka rini? Saka iwe tiri pa next door. Vanotoenda uyu mukomana uti pa next door. Handisukuto vanotoenda ukomana anotoenda kumba kwavo tipa next anotoenda. Amai, imi hamutarisirwe kuti mungataure kuti muya ari kuenda uyu kuita sezvinonzi imimi ndimi monita anotarisa kuna Alright, amai. Imimi muri amai makabereka uyo manditika. Chenyu chamakaita kubereka. Uyu ndiye anosarudza vakadzi vaanoda uyu. Ndiye anopinda navo mugumbezi. Mapanzwa? Vangatukane, munganetsane, asi mugumbezi vane ukama vanhu avo. Aiwa ukama vanawo. Ini chadakaramba chete kutukwa nemuroora. Right. Chitererai. Chinonzi mhosva. Tererai. Chinonzi mhosva inoparwa kukanganisa. Mapanzwa mai? Mhosva inoparwa kunonzi kukanganisa. Mhosva inochenurwa nekuripwa. Mapanzwa? Imimi kutukwa kwamakaita munotaura kuti asipo yekuti ndigeze inini ndiri kuda kuti ndiripwe nechakati. Mapanzwa? Anoripa mhosva yokutukwa. Imimi hamunei neafeya yekupinda mublanketi nemukadzi wake. Mapanzwa? Imimi chenyu kubarirwa tivazvikurutu tuchabetsera imimi. Mangwana akateveka dhokotera mwanake akasikuziva nhau yatakagarira pano yatiri kukurukura akatoizivi. Imimi muri ndimi mumvuri unofanira kusunganidza muri iyi.
pakatadziwa ndesaka tiri pano kupagadzirisa. Uyo akatadza kubudisa mashoko akarema akafumuka mukanwa make, haana hunhu nokuti pazera rake haafanire kutuka munhu. Kutuka munhu munyika muno inotori mhosva. Munhu wega wega anofanira kuziva kodzero yekuziva kuti ndikangotuka chete, wawatuka akaziva makwara ekutevera, unoripa. Unoripa. Saka imimi amungaende kunoti mwana uyu asiri kuziva chaakaita uyu, chaakatadza, moya momutongera pamwe chete mhosva yamai vake. Munoenda kuchechi? Kuchechi ipi? Kumasuwo kunonzi chii? Unonziregerera. Saka muri kuregerera? Chatanga ndatoudzwa nemwana kuti ndoregerera. Mwana, okay, nyararai mese. Nyararai mese. Nyararai mese. Iwe mai vako vari kuti ndiwe une kodzero yekuvaudza kuti varegerere kandi vaomese moyo. Unoti chii? Chivataurira mai vako. Chivataurira iwewe. Ningiriki ukosho uri parudo rwako nemukadzi. Reka ndikubvunze, iwe uyu murume uri kumuda here? Ukati iwe unoti he, ari kukuti iti he ndiani? Ihungu kana kwete. Unomuda? Ko iwewe mukadzi uyu unomuda here? Watichi? Asi wamboja warutsa ndizoka kana kuti kombi wakwira yakusvitsa pawanga uchida kusvika wangoburuka nokuda kutiza kuenda usina kubhadhara. Ndio zvauri kuita kaiwe. Uri kukwira makombi evaridzi usingabhadhare iwe. Handino zinzwa? Ichi chiripo pakuti tibatanidze vanhu mugare zvakanaka mumisha umu. Saka chekutanga uyo ati ari kukuda, une kodzero yokuenda kunomhangara kumaintenance. Uri kunzwisisa iwe? Kana uri kumuda iye achikuramba, nokuti pane mwana uyo achichengeta mwana uyo ndiani. Then condition imwe yekuti avatezvara vako vagarira apa vatanga vari kuda pfuma yavo. Vakamboita unoziva kuti mwana womuridzi anoripo. Wanga wakagadzirira kuroora. Alright, saka wanga uine chii chinoratidza kuti unoda kuroora? Kana kuti uri kuda wapedza kushandisa unoda kuzodivorsa, chibuditsa damage yawakaita kumwana uyu. Imi manga munoda chii? Zvinongodikana mbudzi dzacho nemachira nemombe mukono masungiro nemombe mwana wako. Ndio zvamuri kuda pakuroora, kusungira chete. Saka zviri kudiwa sangana nazvo. Andiri panzwa asi une mhosva. Atingonumbulisa chete nokuti andiri panzwa. Imimi zvamuri kuda musoka zvavari kuda kuzvichenura ngazvinyorwe pasi. Asi iwewe murambiro wauri kuita vana vangu inini ndinorwadzwa. Wazinzwa? Handiregerere vanhu vakaita sewe vachienda mahara, ndinoshapura. Handiri wazinzwa? Nokuti uchapedza vana vese uchivhiringidza. Saka isi either ukati uri kuroora ndinotsigawo kuti mwana ari kutsvaga mari yekuroora, ndinoita hope. Asi kana wati iwewe uri kuramba, aiwa ndiri kuda toyava tiri kudiwa, inini penalty yangu yekurambidza zvakadai, aiwa unobisa mombe yekuramba mwana.
yekuramba nyaya yauri kuziva kushungurudza. Pamwe ungade kupuwa nguva mese kupuwa nguva yekufunga kuti munogona kugara mese here nokuti kugara kwenyu pamusoro gaiti vamwe tinge tisingade kuburisa zvakawanda mambo. Ndakaona chishamiso chokuti amai vomunhu muri padare padare vanosumuka kuenda kutora huni kuya kurova mwana. Ndakaona chishamiso, ndakuruva kusvika saizi asi ndakaona chishamiso. Mwana mukomana iye kuya kurohwa pane dare romusha wavo ana baba wavo. Sumuka amai ava kuenda kutora huni kuya kurova. Ndakazosumuka ndikati chirova ini zvinovashana pane mwe mwana vakarova mwana uyu mukomana amai vake ivava. Oda titerere terera taura amaya vatatu komana urakuenda kumwana kumwana vakati vatara nhamba yatakubva iyoyo vanoziva kuti vakuenda kunowicheti handira kuenda achienda chimwana chidi musango vakadzi vake vakawanda amaya vazekunina mwana wavo mwana weinhubu nechinango pamusoro izvinango ndakuchikumbira semukoma kuti vogasi nekuti muri yawani wokutanga wachita kuzvipinda pamanyamanya takazodai mukadzi akachengeta saka saiyo imuikai ndakangoibva mudariro ndobva ndazonyatsiono kuti nditi mwinyimwinyi naye anga asingabatika saka ndakumbokumbira pamwe wako mumbonimire ndibvoti imbayo iumbike nekuti ndiye akazvitanga chokuda kukumbiridza kuna amai kuti kana zvaramba vanenge vachitokuru kuno kudai zvomumba akuna kwaihondika hapana kuno kushandwa. runyararo ndakaita kuti imba yavo igadzirise vakumbiregerere kuna amai kwakatosokutaura kwamaita kuti hatiminda kuchechi isusu handisi asida kuparadza imba nokuti vanhu vari padhizi vanodzokera kuparanaa tochimuudza unonzi unhu nokuti anopane chirwere. Saka nyaya irimo ndeyekuti isusu toda kuti vagarisane pasati mwana vai mwana kumwana apo titomboda zvakamira sei tichitsvaga zvaatezvo. Zvakanaka. Inoziva kurema kweriwa ndeyakabona. Iri kufamba kwaimboziva kuti iriwa rinorema. Handiti? Uyu ndiye ari kuziva hunhu hwomunun'una wake. Kana achikumbira kuti atoda kugadzisana nomunun'una wake dare rina hariramba. Asi zviri kutaurwa namambo pamusoro pomutongo wemhosva yaapindira munomu azviswe. Zvinofamba zvakadini? Iye kana azinzwa aenda anogara pasi nomunun'una wake aiwa zvokurayana kwavo dare harisi kumboramba. Ndosaka muri kunzwa mambo vari kuti hunhu hwakadai hwokupota uchikanganisa vana mudunhu rangu handisi kuita sei. Saka mutongo hatigoni kuurambidza kuna mambo. Mambo anoisa mutongo wavo uye hatigoni kurambira uyu kuti aende anodzidzisana nei nomunun'una wake. Ane kodzero yake, right, haisi privilege. Iright yake kudzidzisana nei nomunun'una wake. Iwe tinokubvumira kuti unoenda kunodzidzisana nei nomunun'una wako. Asi zviri kutaurwa namambo zvinotozokubatsira futi parudzidziso kuti hona takanzi panapa. Saka ndiri kuti tisapota tisangana nezvizvi ngatidai. Handiti? Saka zvamambo hatizvipodzi. Zvakanaka. Ndinodzoka ndichiti uya akumbira mukoma wake. Munomuziva mukoma wake? Imimi ndiri kuda mumbosuduruka mukati mebopoto mwemwanasikana nemwanakomana.
ndanzwa apa kuti makambotora honi kunorova mwana wenyu ndizvo manga matsamwa vangaita zvakashata saka makatora honi ndobva mamurova saka kakutora demo ukasvikomusikisa munhu mumwe anokwanisa kudonha achibva apa kuti ndakada kutetemwa saka unenge watotema saka imimi ipapo hamuna kuratidza umai wakanaka. Imimi ndimi mbuya chandiri kuda kuti mugone kuita chatakatadzwa nemuroora wenyu ndio wamunozogona kutowirirana naye. Ndipo pacho nhasi asvika pano pamberi pangu ndiri kutaurirawo imimi kukudzidzisai kuti zvamakanga makuita hamuna kodzero yekwenda kunopindira mukati meimba yemuroora wenyu. Andi mapanzwa munoadvisa kwete kwenda kunorova mwana wenyu pamberi pemukadzi wakewo pane vamwe vanhuwo. Aiwa ipapo munenge maraudzira imi hamuna kubvira mamboitirwa izvozvo namai venyu nababa wenyu, hamuna kumborohwa papublic. Mambo ndakabatikana. Mazwa anotaurwa nemuroora uyu. No, muroora izvozvi. Chitererai. Iwe muroora iwe. Mukanwa mako kana uchida imba panodiwa hunhu. Usafumuke kana kuchenuka. Kuchenuka kushaya respect pakutaura. Kana uchitaura nemunhu taura wakatarisa zero. Iwe kana uchimhanya mukanwa mako unoenda kunotorwa kunzi ndiwe iwe usiriwe. Saka iwe uzvidzore chete mukagwara kehunhu. Ipapa pamwana uyu kutokura kwawatopinda watowemvana. Saka kuti wanyatse wana varume vanokwanisa kuuya vachizokudhumira vanenge vachitokuchembedza vachikusakadza. Isi varume tinochiva unobanzisa. Saka kuti uve mai kana usina murume kunyange ukaita zvakaita sei unooneka unge wakareruka wakafumuka. Wazinzwa? Zvino iwewe uri munhu ane mwanako kureva kuti wakarongeka asi hunhu wako nehasha dzemubhawa. Unoona vamwe vanhu vauzotenga zvimwe zvinoitika muye hazvikopewe nokuti mune mamwe mahure yakatorasa upenyu kare vakafumuka. Ndio munobva vanhu vasina mukanwa vasingaone kuti wavari kutaura naye akaita sei. Mubhawa munoenda vanenge vazvipira atotofumbata chibhakera. Saka iwewe ndakuona uri munhu chaiye anogona kuve mai wemba semubatiro wakafuta mwana wako. Saka wewe chandinoda ndechekuti vonokumbira ava amwene vako sorry. Wazinzwa? Unovakumbira sorry. Ivo ndanzwa kuti vanonamata kumasowe. Andidika? Ndekwa chichi mai Maria vanoregerera. Saka ava dhugu ravakapfeka iro ndinotaura kuti vanhu vanonzwisisa chinamato chavo. Saka ndinofunga vanokuregerera iwe wavakumbirira ruregerero. Then iwewe tinokuranga. Iwewe marangiro yatinokuita ndechekuti haungopinda mustoro ungotora zvinhu mabhisiketi ongodya usina mvumo. Chinhu chawakamuona kuti anopinda mubhawa imomo vabereki vake ndio vaimuririta kuti ararame. Saka pane chavari kuda pamwana wavo vachatitaura. Then iwewe it's an obligation kuti unofanira kubhadhara izvozvo. Uyo mwana yani zita rekwenyu. Unobanzisa? Impaya yako masoja yako aya. Saka unofanira kuti uripe roora yemwana uyu nemukadzi wako. Then ini mombe yandiri kuda ndeyekushaya hunhu. Andiro wapanzwa? Ndizvozvo.
Zvakanaka. Baba vamukweva. Dare rino riri kuti pane zvose zvamatsanangura muri kuda pakusungira. Munozvinyora pasi zvose. Handitika? Mobva maisa musoro mukuru pamusoro kuti kusungirwa kwanhingi kwanorest mukweva. Handiti? Na Wilford Godobi. Handitika? Mozvinyora zvacho zvamuri kuda zvacho. Moya nebepa iroro moenda monofotokopa. Oita mafotocopies mangani? Matatu. One tichapa ivi, one tichapa mukwasha, one tichasara naro kuno kuda. Ndo murawa watinoshandisa mukati medare rini. Handitika? Zvakanaka. Godobi mambo haana kumboramba. Enda unogara pasi nemunun'una wako, nemuramu wako, munovakana hunhu. Handitika? Zvakanaka Stereki. Izwi rinoti chipari rinogona kusvika ku100 vakadzi. Vese vakunzi vari pai pachipari. Saka endai munogadzirisana. Ndinovapa 3 months kuti unzonzwa kugara kwavo. Panext court ndoda kuzonzwa report ndokuti mugeresiye. Simukai muende.